Ibasa guru kwazvo kuva amai. Hazvizi nyore kurera, kukudza, kuchengeta mwana. Asi basa iri tinozoona kuti ibasa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Muchirongwa chino tinopemberera umare, ushingi, ugamba, hunana amai vanochengeta vana vane urema. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kudziva raSekwa Extension uko kune mudzimai anonzi Gaudensia Chabaya ane makore 40 ekuberekwa nevana vaviri. Dangwe rake Defini ane makore 23 ndiye ane urema. Mai Defini vakazoziva sei kuti mwana ane dambudziko, uye Defini akanga akura sei pavakazoziva kuti ane urema? Defini ndakazoziva anga ane 2 years 6 months. Defini ndakamubara anga akasimbisa plus yakaita long labor. Saka pakusimbisa kwake anga ringori mwana wandaigara naye, ndaigara ndiri mwana mudiki panguva yachona iyoyo. Saka ndaigara naye chingonzi achafamba kusimba kwa apa aigara. Saka ndakazonzi ndaenda kuclinic, ndopa ndazonzi ndiende naye kuHarare hospital. Ndopa ndakazotangira kuziva kuti Defini ane cerebral palsy. Then pandanga kuenda naye kumaexercise. Maziva imimi kuti mwana ane cerebral palsy. Baba nevehukama vakazvitora sei? Uye makatsanangurirwa here nana chiremba kuti mwana achazenge achirarama sei? Ndakatsanangurirwa kuti mwana anenge achizorarama sei. Pamatsanangurirwa azvaitwa zvainzi Defini achafamba zvinhu zvake zvese achaita, but achati nonokei pakuita zvinhu zvake. Baba vacho vakazvitambira sezvazviri. Handina kuona dambudziko zvese nevehukama wachona. Handina hangu kuona dambudziko kuti uya anomuda, uya amuda. Hapana akandiratidza, but munongozivawo kuti semunhu aibuda masiriri unozongoonawo mumwe aitsvaga kapu yake wongoziva kuti uya ari kusema. Asi hapana aindibudira pachena aindiratidza. Mataura imimi kuti makatsanangurwa kuti zvinhu zvese achazenge achinonoka. Asi vakatsanangurwa kuti anezenge ava nehurema huri paari, zvichida pamwe haazofambi. Uye iko zvino izvi ndezvinhu zvekuti munoti nguva iyoyo ndakuziva, iye zvinezvi ndakuziva, asi pawakanditsanangurira ndakuziva ndochichazenge mwana ari. Panguva iyoyoyo handina kurumbidza kuzvitambira kuti achazorarama ari muhurema, asi ndakatsanangurirwa kunzi achararama ari muhurema. But nekuda kwekuti anga akasimbisa, vakangonditi nekuti akaita se ane miri wakanyanyisa akasimbisa. Panguva iyoyo ndaingoti achafamba, ndobva ndangorarama chingoti achafamba. Kuzadzamara ndakutoona hurema huya huri kutokura, ruoko rwake rwakuratidza kubhenda, masiriri, tichingoenda takadaro. Ndezvipi mimi zvamunoti Defini anokwanisa kuita izvi, asi nekuda kwehurema huri paari haakwanise kuita izvi? Defini nezvaari handina chandinoverenga kuti ichi haakwanise kuita, because even ndikamuti wacha anoshandisa hake ruoko rwake irworwo runoshanda, left right side yese inoshanda, left side haishandi. But ukamuti wacha pamwe pacho anogona kuti wacha zvinochena, pamwe pacho anozotiwo pedzisa, unozongopedzisa. Asi munhu wekuti anenge awacha, munhu wekuti nechingodzidzisa maexercise. Asi zvakawanda haana chaanozokwanisa kuita, haazokwanisa hake kubika ndikwanisa kuti ndamudzidzisa. But zvimwe zvese even utsvaira umba chaiko ndakatomudzidzisa kuti mutsvaira umba ndinomboita nguva yekutombosiya umba macho makadaro kuti tsvaire. Ototsvaira? Iye zvinezvi ane 23 years. Haafambi? Haafambi, anoita zvokugwesha nemagara. Kugeza anozvigeza ega here kana kuti mimi mune nguva yekuti munototora mumugezesa? Ndine nguva yekumbomupa mvura kuti geza wega, asi nguva zhinji ndomugezesa. Kudya anozvidyira ega? Nekuti kati akona munhu akukwanisa kuti ruoko anokwanisa kurishandisa achita washeni.
maplates ofuti makamudzidzisa nerokowani iroro? Handina kumutisuka, chandakangomudzidzisa ndechokumupa tubhutsu twake tokuwacha nekana tuhembe twake tumasokisi, tuhembe tudiki tuya twemukati netumasokisi, ndizvo zvandangomudzidzisa, ndongomupa kuti izviwacha izvi. Saka anototaura nemi here kuti mama iye zvino izvi ndipei ndiwache, kana kuti mama muri kubuda muri kuenda kupi? Anozvifambisa sei? Ipapo hatikwanisake kutaura kuti ndipei ndiwache, ndogona kuti ndikuda kubuda ndamusiya ari mumba, ndopaye pekuti ndimusiye achivaraidzika, ndopandonhonga tubhutsu tuya netuhembe tuya ndomusiya ndichiitira kuti asara ari mumba asabude panze. Ndopandomusiyira bhaketi, ndomusiyira mabhaketi ake ari 2 nemvura netuhembe tuya. Semunhu anogwesha, dzimwe nguva anogwesha achibuda panze. Saka ndinjavhoidha kubuda panze. Pamati mimi haakwanisi kundiudza kana kundibvunza, muri kuti rei mimi Delphine haatauri? Delphine anotaura nemasaini asi anonzwa zvese zvandinjitaura. Imimi okomuniketa nemasaini? Kana ane chaanoda anokudza nemasaini? Saini yamuri kutaura akaenda kuchikoro here kwaakanodzidzira kuita sign language? Haana kuenda kusign language. Isaini yakangozvidzidzisa ega, imimi makutozivawo kuti kana kati chakati. Tiudzei imimi mama, tukone zvinezvi makazvitakura. Zuva renyu rinombomira sei muina Delphine? Nekuti mwana wamuri kuti zvizhinji ndimi munomuitira. Zvimwe anoita hake asi zvizhinji ndimi munomuitira. Saka zuva renyu rakamira sei? Zuva rangu dzimweni dzenguva rinenge richirwadza, dzimweni dzenguva rinenge riraita. Kumashure kwesoko ndisati mimba isati yanyanyokura, ndakanga ndaingogarawo inini nemurume wangu naye Delphine tiri 3. Saka panguva yekuzoona kuti ikonozvi ndaakukundikana, ndopa ndakasitora umwe munhu wokugara naye panangomutiwo yatimbogara tese kusvikawo ndabetserwa. Ipapo pamakanga muchigara muina Delphine muri mega, maimuka muchiitei? Muri mega naDelphine hamusati maana ari kukubatsirai. Maimuka moita sei? Zuva renyu rainge rakamira sei? Maimuka kumanguvai? Semunhu tinenge ndisina hedu kwekuenda, ndaiwanzomuka zvekuma past 8 to 9. Tomukawo tongochairawo mumba mangu naDelphine, tobika chikafu chedu todya, totoswera takadaro. Ndezvipi zvekuti mimi munoti Delphine anofarira kudya izvi, kana kuti anotokuudzai kuti mama ndiri kuda ichi chekudya ichi? Delphine chikafu chake chaanofarira mapotatoes, dori, rice nemasai, ndo chikafu chofarirwa naDelphine. Chimwe chikafu chese ukazomupa hako anodya, asi izvi ndo zvaanonyanyofarira izvi. Sarudze hake. Mataura nyaya yekuti Delphine anobuda masirire. Zvinhu here zvekuti zvitori permanent kuti pane zvimwe zvinokwanisa kuitika paari kuti masirire aya asabude? Yatova permanent yekuti anogara achitongobuda masirire. Munomuita sei? Nekuti tinoziva kuti kana munhu uchibuda masiriri, vamwe pamwe vanokwanisa kugara kuti paari anenge aine jira raanozvipukuta. Imi munoita sei kuti masiriri aya asawande, kuti vanhu vanenge vakushanyirai vasaone kuti ari kubuda masiriri? Delphine ndakamudzidzisa kupa, ndakamupa tauro. Saka semunhu iyewo kuti iye pese apa aipukuta ega kudai somata. Saka nenungo manje dzekupukuta parazi nekuda kutamba nekuda kubata zvinhu, akabva azvidzidzisa ega kuruma tauro. Saka nguva zhinji yakanenge akaruma tauro. Kuti marute aya anongoenda patauro. Kana ratota okupa tauro reriya otomuchinjira. Kana usipo unongoona tauro riya arisa mubhaketi atora rimwe ega. Mati baba havana kumboita dambudziko pavakaziva kuti Delphine ane urema? Nanhasi here vachiri kungomuda mudiro wavakamuita paakasununguka? Baba Delphine vakashaya 2015. Asi panguva iyoyo vaitoda Delphine zvakanyanyisa kudarika mudiki wandakazoita mumashure eDelphine. Vaona kuti uyu anozvifambira, anozviitira. Vakashaya ndisina kumboona dambudziko racho nepa. Iye zvinezvi mukurarama sei? Iye zvinozvi ndakazowanikwa nemurume 2024 wandiri kugara naye. Handisati zvekare futi ndaona dambudziko ipapo kuti adi mwana, ndichiri kungoona tichiri kungowirirana. Mufaro wachona zviri zvimwe chete zvaingoitwawo nababa Delphine. Rudo rwaingopa baba Delphine ndo rudo rwavanhu vanongomuda semwana wavo.
asi andaona dambudziko ipapo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Delphine ave ne23 years. Pamakore ese aararamaya akawanawo here mukana wekuenda kuchikoro. Delphine akamboenda kuchikoro. Ndakatanga kumisa paLeonard Sheshe. PaLeonard Sheshe vachibva vati vanospecialize nemaexercise. Delphine achanida exercise akunida kuti adzidze kunyora. Ndobva ndamubvisa ipapo pandamisa paSt Giles. PaSt Giles akaita gore aripo. Zvaiitika ndezvekuti zvaaidzidziswa nhasi panguva yavari kumudzidzisa aisakwanisa kuzviteedzera, aiteedzera zvaakaita nezuro. Saka ivo vakabva vamuti haasi kukwanisa, haana chavari kubhenefita papi ipapo because haasi kukwanisa kuteedzera nguva yachona iyoyo. Ndobva vamubvisa. Saka vamubvisa ndakazotanga futi kutsvaga futi nzvimbo yekuti ndikwanise kumuendesa kuchikoro. Ndobva ndaenda kueducation kuSimsek. Ndobva ndanzi ndiende naye kuBulawayo. Saka kuBulawayo, mari yekuBulawayo ndiyo yandakazoshaya. Mwana akanga ane makore mangani pamaimuendesa kuchikora pa? Anga ine 12 patakamuendesa kuSt Giles. Akaita nguva yakareba sei ari kuSt Giles? Akaita 1 year. Mungati here imimi kuenda kwaakaita kuchikoro kuSt Giles pane zvakachinja pamararamiro emwana zvakaimprova paari? Inini panguva yaenda kuSt Giles semwana aikuti aenda kuchikoro aidzoka kusvika okuitira izvese zvavaita kuchikoro, okunyorera izvese. Saka ipapo ndakaona kuti zvakamubetsera pakuti akagona kubata peni, nanhasi anogona kubata peni. Nditori anotomboti nguva ndinotomupa bhuku nepeni kuti nyora, ndichimudzidzisa kuti nyora, ndichida kutiraya kuti adzidze kunyora zita rake. Mataura imimi nyaya yekuti maimboenda nemwana kumaexercises. Maexercises aya akabatsira here mwana uye maienda naye kupi? Iko zvino izvi muchiri kuita here nemwana maexercises kumba? Mwana ndaenda naye kumaexercise kuHarare Hospital. Mazuva ayandagara kuEpuepi kwaiva nesenda yavaiuya futi. Ndokwandaizoti ndaipota ndichienda ikoko madhezi avanenge vachiuya. Maexercise akamubetsera because panguva yokugara akazi ngaakugara akaita zvekukotamira, zvakazomudzidzisa kusimba kugara, zvikazomudzidzisa zvekare kusvika pakugwesha, kusvika pakugona kubata chinhu. Saka zvine zvakawanda zvandakaona zvakaimubetsera pamaexercise. Pari zvino zvandichaenda kumaexercise naye. Mune here kumwe kwekuti imimi maikanosanganawo kana kuti munosanganawo nanaamai vane vana vane urema? Tine kuno kuDZ kune group rinonzi Tashinga Group. Ndo ratinoenda every month ka1 per month. Ndo ratopota tichinosanganawo, tichingodzidzisana, tichitaurawo, tichingokurukorawo tiripa. Pane here zvekuti mungati nini kuenda kwandakaita kunosangana vamwana amai vane dambudziko rinenge rangu zvakandibatsira? Gurupu iri kuenda kwandaiita dambudziko randinaro zvaibetsera pakuti dzimweni dzenguva pfungwa dzinogona kuita shoma, dzimweni dzenguva unogona kurarama uchiti dambudziko nderangu ndega. Mabenefits mugurupu rine zvakawanda zvaiitwa mugurupu. Takadzidziswa kuruka mabhegi neshinda tiri mugurupu. Pakazouya maproject, pakaitwa project yekuchengeta huku. Then pakazouya zvekare mastains. Nangu andakwanisa kuwana panguva iyona ndisipo ndandiri kumusha.
ndokubenefita, ndozvandakaona ndozvandiri kuziva zvakabenefitwa kubva mugurupu iro. Ndeapi matambudziko ekuti munoti imimi nekuda kwekuti Delphine ane hurema izvi zvinobva zvanyanyondiremera muupenyu hwangu? Matambudziko andinoti zvinobva zvanyanyondiremera muupenyu hwangu enhau yokuti handina rangu permanent job randokwanisa kuzvitsvagira, randokwanisa kuita ndega. Saka nekuda kwekuti handina futi wokuti ndinosiyira futi Delphine zvinhu zvokuti zvinondimbunyikidza kuramba ndakagara. Even ndikada kuti inini wachona ndito kana kosi ndisina mukana wekuti ndinonyatsotsvagawo mari yekuti ndinozviitira makosi angu ndega kuti ndizokwanisa kuchengeta mwana. Saka zvinhu zvokuti ndomatambudziko andichisangana nawo iye. Mataura nyaya yekuti permanent job ndiite zvandoda, maimboda kunyatsoitei chekuti munoti nekuda kwekuti Delphine ane dambudziko handitombokwanisa kurarama dream yandakanga ndinayo ndichikura? Inini muupenyu hwangu ndaida kuita hotel and catering. Ndakatomboita kwaMutare ichinzi 6 months but ndakazoperera pa3 months nenyaya yekuda kwekuti mari kwangu sina kwekuti ndaikwanisa kuiwana, plus Delphine wacho nakabaita challenge yokuti handisina kumusiyira ndobva ndaperera munzira. Saka shungu yangu chero nanhasi ndeyekuti Delphine ndikawana pekuti ndinokwanisa kumuisa kana kuti akwanisa kuenda kuchikoro ndopandine shuwiro yangu yekuti ndokwanisa kuenderera mberi. Maida kuita zvekubika-bika izvi zvekuti kunyange nhasi pakaona munhu wekuti akati ndinoda kunyatsokangirwa imimi munozvigona? Ya, ndinosama. Tiri muchirongwa Twice a Mother, titure zvakare mafemu tisangane chikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Nekuda kwemutoro wekuchengeta Delphine, ndezvipi zvekuti mai Delphine vangati zvikakwanisa kuitika muupenyu hwavo mutoro uyu ungareruka? Chandinoti dai ndakwanisa kubetsereka nacho semunhu ndisina hangu kubasa kwandienda ndikawana start kurarama kwandaiita kumashure uko ndisati ndawanikwa, ndaiita madays andaenda kobhega naDelphine parod. Tikange taane mari Delphine ndomusiya mumba ndomboita zvokutengesa wenini parod, ndichitengesa magames nematishu, ndichitengesa parobot. Kana ndabhurukawo nekuda kwekuti pane mwana anda kuchikoro ndodzokera zvikere naDelphine parod. Saka ndikawana start yekuti ndokwanisa kuita zvinogona kundibetsera. Ndakambopfuya mabrera but pakunopfuya kwandakaita mabrera pamba pandogara mari yacho neyakabva yaenda kumwana wechikoro handazokwanisa futi kudzokera kuti ndikwanise kutora futi mabrera achona. Saka ndikawana start ndinechikwanisa kurarama. Zvino kuri kuti yauya futi haizoenda futi here yemabroira kana kuti muri kuti imimi zvichida mabroira makanga munawo mashoma? Zvichida mabrera ndandinawo anga ndakatanga ne50
asi seiko zvinozva ndane mubatsiri wekuti anokwanisa kunditengerawo chikafu ondigamawo pakuti mwana weschool fees. Zvinoita kuti chero ndikawana mabhurera acho even ari mashoma ndikwanisa kuramba ndichiboosta zvishoma nezvishoma. Ngatimbotaura nyaya yemazuva amaienda parodhi. Painge pakamira sei? Maisvikapo nguvai? Vanhu vaibatsira here? Uye munaye Delphine zuva rese muri parodhi maizvifambisa sei? Panguva iyo yandaenda kunobhega parodhi ndaibva pamba kuma10 ndodzoka hangu kana kuma4 dzimweni dzenguva kuma5 ndichisvika pamba. Panguva iyoyo ndaikwanisa kurarama naDelphine nemwana anoenda kuchikoro tichienda kuchikoro. Vanhu vaibatsiravo parodhi. Maienda kupi? Pamarobhotsi here kana kuti maienda mutaundi? Ndekupi kwamaienda? Ndaienda pamarobhotsi kuna Lomagundi naRally Drive. Ndopandaienda. Ngatimboona isusu Delphine atochimhandara 23 years akura akugeza here? Uye kana kuri kuti mazuva anenge achigeza munozvifambisa sei? Makakwanisa kumutraina here? Chinhu chandakakwanisa kungoita ipapo ndechekuti ndinokwanisa kumugezesa. Iye wachona akaona kuti pane zvaitika semunhu anogona kuzviitira angona kungobvisa hembe dziya ega otsvaga dziotora dzimwe hembe dzinenge dziri padhuze ongozvipukota ounganidza hembe idzi pabhaketi. Imi motozotora mowacha? Ini ndozotora ndowacha. Ko toilet munozvifambisa sei? Toilet ndinoenda kutomubetsera kumusumudza, anondipa saini ndomubetsera omusumudza kumugadzika pachemba ozvibetsera then ondidenza ndomudzikisa pachemba. Chii chinofanirwa kuitwa naDelphine? Matimimi haatauri asi anonzwa. Pane here pekuti munototi mwana wangu anzwa song iyo zvichida atamba kana kuti ari kuratidza kuti ari kufara nekunzwa mumanzi? Delphine ndinoona patinomboenda kwagogo vachona kune TV ndoona anonzwisisa maIndian kuona TV zvakanyanyisa. Saka panguva iyoyo ndikazoona kuti zviri nani ndikatsvagawo foni ndopota ndichimisirawo maIndia. Ndikamisa agadzika akagara paanenge akagara ndikamupa foni. Ndingotoona kuti ife unotonzwa achiseka kuratidza kuti hapane zvaanzwisisa ane zvamunakidza. Ko kuchechi munoenda kuchechi here? Kana kuri kuti munoenda kuchechi akagamuchirika here kuchechi ikoko? Ari kuchechi Delphine anosununguka kana takange taenda kuchechi pakatoimbwa anotamba unotomuona kuti ari kuomberawo ari kutamba, but handizoendi naye every Sunday. Nenyaya yekuda kwokuti ukasvika pachechi unozoona vamwe vanenge vakungocheuka vamwe vakuita sei, saka handizonyanyofila guilty ipapo. Saka ndopandinoti mamwe maSunday ndoenda naye mamwe handiendi naye. Ndezvipi zvekuti imimi mungati ishuviro yangu pana Delphine? Chinonyanya ndishungurudza pana Delphine inhau yekuti Delphine anonzwa ende anokwanisa kubata peni, munhu wekuti akadzidziswa kunyora anokwanisa kunyora. Asi nyaya yekuda kwokuti handisi kukwanisa kuwana mari yekuti aende kuchikoro. Ndozvinhu zvikunyanya ndishungurudza kuti akaendawo kuchikoro anowanawo chimwe chete chaanozodzidza chaanozokwanisawo kuti ichi ndinogonawo kuita ichi ndinoitawo. So far handisati ndaziva kuti anonyanyofarirei because tinongogara tiri two, haana kuchikoro kwaanoenda kwekuti ndizive kuti izvaanoita here izvaakwanisa here kuita. Asi chandinoziva ndechekuti peni anotogona kunyatsobata peni chaiko, anotogonawo ndipandochimudzidzisa kunyora. Tinoona isusu dzimwe nguva kune vamwe vanhu vekuti vanenge vaine urema huri pavari asi dzimwe nguva aine zvimwe zvinhu zvaanotokwanisa kuita. Imi mungati here ndozvimwe zvekuti munofunga kuti pamwe akaenda kune chimwe chikoro anokwanisa kudzidziswa basa remaoko? Kubasa remaoko handisati ndazvicherechedza, asi chandinotozviziva chandakaona ndechekuti akaenda kuchikoro kwacho anokwanisa kuziva kubva kumabhuku kuti izvi zvinofamba so, izvi zvinodai so mukudzidziswa meme. Pamabasa emaoko handina randati ndaona randakamboita aripo kandi ratakamboita kandi raakamboa handina. Zvipi imimi zvekuti mungati ndinoda kutaurawo kana kuti kudzidzisa vamwe vane vana vane urema, sezvo imimi mararama nemwana ane 23 years aine urema?
Sandinoda kudzidzisa pane vabereki vane vana vane urema. Chinhu chekutanga kukurumbidza kuzvigamuchira. Wazvigamuchira obva waisa rudo rwako rwese kumwana. Ukagona kugamuchira ukaisa rudo rwako kumwana, hongu zvinhu zvinooma, tinosemwa, tinorambwa, zvese zvinoenda. Asi ukagona kungozvigamuchira iwewe pachezvako, unokwanisa kuchengeta mwana wako ende unokwanisa hauzonyanyi kumuvharira. Kune vakawanda vatinoona vanovharira vana. Vana vaya vanotodawo kutofurwawo nemhepo vachiona, plus hatidi kuti tigare takazvivharira isusu pachedu tega kuti dambudziko nderangu ndega. Nenyaya yekuda kuti tinoita nonoka kugamuchira. Tinoda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana ane urema. Tichikutendai zvakare nerubatsiro rwamunopa vazhinji vana amai vatinounza pachirongwa chino, uye kutora mukana uno wekuramba tichingota kuti vana vazhinji vatinoendera vanenge vachida mitambo. Madhaipa Bank Radio zvinezvi rakashama, hatina chatinacho. Tinoziva kuti vakuru vanoti atsunya arwa. Dzamara tisangane zvakare muchirongwa chinotevera. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.